Divisions rogu Zanu PF. Chamisa says time for slogans over. Pachipisa manje. Takuona kuti mubato the ruling party Zanu PF matova nemafactions, matova nemadivisions, vakomana vachakurirana pachavo. Sana bina mashoko anobuda achinyorwa panapa munhau noti wasubscribe like kuti na the bell kuti tipinda monyogwa muchinzi. Zanu PF party is publicly admitted that there are deep-rooted internal divisions within its ranks, saying the conflicts are threatening its stability and effectiveness. Addressing party members recently in Manicaland, Zanu PF National Political Commissar Machacha said party members are prioritizing personal ambitions over party loyalty. What you don't know is that CCC Citizen Coalition for Change is not the enemy, but the enemy behind the party. The enemy is America and its friends. They will be watching and waiting for us to fight. They celebrate when we fight, Machacha said. Tukona kuti panapa vakomana vari kutoadmita vari kuti aiwa mupati medu tautona kuti watu vanokumukirana. Pane mafactions kuti vamwe vanenge vachikuza nhingi, vamwe vanenge vachikuza deputy, vanenge vachikuza chakati vachiti aiwa havachaenda koti kune mutemo. They are prioritizing their personal ambitions instead yekuti vaprioritize maparty loyalties. Mashoko anotagwa namunyaradzi Machacha achinasa kuona kuti aiwa akaramba akanyarara party iyi inoenda musango. Ane achichenesa opposition yaNelson Chamisa achiti aiwa vakomana ava vamboti opposite vandotaura chokwadi. Tinototi Machacha abuda pachina kati aiwa but vamwe maobservers uku ndo vanofara kana kuona party yavo ichipara. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro mashoko ake. Pinda comment section medu musana subscribe like and turn on the bell icon.